Makadi mhuri yeZimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti cheNews HD apo patinopa nhau dzakasiyana-siyana maringe nenyika yeZimbabwe. Right, nenyaya yari kunetsa muguta reMasvingo apo pane munhu ari kunzi asuspendwa anonzi Roy Bhila, uyo andova prominent figure kuguta reMasvingo, uyo ari kutaurwawo zvekare panyaya dzana Emmerson Mnangagwa achinzi ari kuramba 2030 agenda, asi pane kumwe kuzotaurwa kwakazoitwa nevamwe vakuru veZANU-PF sezvo vari pakuda kusimbisa agenda yavo kuti vange vachiramba vari mupawa. Right, inini handina chandoda kuti ndibvise panyaya, da kuti ndikuverengerei short piece yenyaya iyoyo. According to the feednews.com, tichange tichizivisana nyaya dzakasiyana-siyana because vakawanda vanenge vachida kuziva kuti nyaya yabva kupi. Aiwa, nyaya yabva kunonzi kufeednews.com ndokwabva nyaya ndiyanhasi, nyaya itsva. Right, pana parovwa panzi ZANU-PF's recent suspension of Roy Bhila, a prominent figure in Masvingo, has exposed escalating power struggle between President Emmerson Mnangagwa and his deputy Vice President Constantino Chiwenga. Bhila's rejection of the party's ED2030 agenda and his criticism of fellow party members for grabbing land during a Chiredzi council meeting have aligned him with growing discontent in the province. Masvingo province, a long-time Chiwenga stronghold, he has witnessed increased factional tensions as a pro-Mnangagwa official consolidate power. So ndofunga muri Zimbabwe mangozinzwira megani nyaya iri pano. Ndoda kuti mugondoudzawo mafungiro enyu kuti munofunga chii panyaya iyi. Thank you for watching. Maswera sei ma-citizens vana veZimbabwe, varume ndo zvatinogara taura kana vanhu tichivataurira. Vana veZimbabwe mune dambudziko rekuti hamude kuteerera, munoda kuzvionera pamhino sefudya. Tinotaura zuva nezuva, ndataura ndaneta nechinhu chimwe chete. Ndakakuudzai ndikati mabhazi ese, zvimakambani zvese zviri kuonwa nemaZimbabwenzi, vanhu veZANU-PF, zviri kuSouth Africa. Ngatipisei. Asi patinenge tichitaura izvi, iwo maZimbabwenzi acho aya ndo ari kutoti mugroup left. Iye zvino makuzvionera chapisa wacho ari kupiwa, muri kuti aiwa ngaapinda ake mukomana. Mambonzwa achitaura, mambonzwa achikomplena, vamakavhotera vacho vari mupariamendi, muri kumbonzwa here vachitaura kuti aiwa zviri kuitwa neZANU-PF hazvisi right, ZIMU haifaniri kudai. Vakanyarara nekuti makwidi nemanyasa zvatiri kuramba tichitaura, manyasa nemakwidi nena varume ava vari maZimbabwenzi original. Mushona, Mundebele, Mutonga, Mukalanga haangade kurwadzisa vana venyika yeZimbabwe nenzira yakadaro, nekuti anoziva kuti iye muZimbabwe. Saka vanhu venyika yako kusvika pakuvatorera futi nezvinhu zvavashanda, marwadziro anoita, mashandiro ari kuita vana venyika yeZimbabwe kunze kwavari, unoshanda usingatyi. Unogona kutonyimwa kana time yelunch, unogona kutonyimwa kana time yebreak, uchinzi shanda. Handiti wakauya kuzoshanda here, wosvika pabhodha wotorerwa. Ndosaka tichitaura kuti iyemi vanhu vacho zvavari kutorerwa, ZIMU yacho vanenge vari vangani? Ko imimi vanhu vacho muri kutorerwa irwaiwoka guys. Imi munoda kuti Mwari ndiye achauya kumusoro kudenga odzika oti ndakurwa nevanhu veZimura? Ndo zvakafanana nazvataitaura kuti dzimba dziri kukanywa. Varume vakuru vakapeta maoko vachitarisa, vachitora mavhidhiyo, haiwa imba iri kutopfanywa, chakachaya, muchiombera maoko.
inini ndozvondinetsa kuti dzimba dziri kupwanywa idzi, kana zvinhu zvamuri kubvuma kutorerwa zvacho zviri zvenyu varume, mamunyika menyu mozvitorerwa futi zvinhu zvacho mopeta kuti maoko. Zvakangosiyana nekuti varume muri kuurawa. Chamusiri kuziva kuti muri kuurayiwa chinhu one. Kana nyama dzako, kana wa munhu ari kumwa mapiritsi uri pachirongwa une zvimwe zvimaproblems, BP ichashuta, kana yashuta uri kufa. Saka chauri kuregerera kungoti wongoti aiwa varume ngatirwei. Kana tora danda kana mupinyi worova munhu iyeye ari kukutorera zvinhu zvako, asi muri kuramba muchipeta maoko. Handiziye ene takati okay, liberation struggle iripo. Guys, ngatibudisei mari, ngatidonotei, tiwane maequipments, tiwane zvishandiso zvekunobvisa ZANU-PF. Asi emi zvevana vacho venyika yeZimbabwe ndimi munombita aiwa mukomana ari kugadzira, mukomana ari kuronga. Chii chiri kurongwa nemukomana? Muri kutorerwa zvinhu izvi, muri kubatwa uranga, muri kubatwa rafu. Chiuyai kuliberation struggle, tiende tinosunungura nyika. Ndimi vanhu vacho futi vari kuramba, ndimi vanhu vacho vari kuramba, ene ndimi vanhu vacho muri kushungurudzwa futi pamabhodha pacho. Saka handizivi kuti zvamunonyatsoita vana venyika yeZimbabwe muri kuda kunyatsoita sei, muri kuda kumbonyatsoita sei chaizvo. Ugwara, kupenga, ichikoro chacho chinoshandepi? Chamoti makadzidza, kudzidza kwacho kunoshandepi? Muri kukanya madhaka, mosvika motorerwa futi nemabwidi nemanyasa. Zvatiri kutaura kuti mabwidi nemanyasa, but unonzwa rimwe richitaura kuti aiwa ngatitii vavengi. Vavengi vechi? Vavengi vechi? Mabwidi nemanyasa. Ndosaka vari kutora zvinhu zvenyu, ndosaka vari kukutambudzai 24/7. Havana basa nemi. Ukaona munhu akauraya vana veZimbabwe kuchimoyo, vakauya munyika tichiti independent vachitsvaira mandevere ese, makuzviziva. Ndevele nemushonende muri kuzviziva kuti aiwa vanhu vakatipedza ndivava. Ngatichibatanai tirwe. Muri kuramba muchiti mabwidi rinotijamisa ngaritombo. Saka neno zvamuri kuda, kana isai mari dzatinoda kuti tiunganidze tikwanise kunorwisana nemapenzani, tikwanise kunorwisana nezvikuru izvi. Tarisai iye zvino izvi muzvikoro makutambwa zvikuru, tarisai machechi ese mazara zvikuru. Kaucha yedu chaiyo vakaibvisa vakaisa dzavo dzezvikuru. Hamucharove makuva ehama dzenyu dzakaparara muchiti muri kuita zvechechi. Zvino zvigure izvi zvamuri kubvumira manje, muri kusiya kaucha yedu, makutambiswa kaucha yezvigure, zvakutambiswa vana venyu kuchikoro. Hai, vana veZimbabwe mukai mani, mukai machira mamuri.